ndichapopera chokwadi padare mambo makope pamberi pedare makope mambo makope pedare mambo makope sabu ndokumbira kuti zvatiri kutaura tisi kutamba tiri mudare muno muchakatasana nachanganiro handiti mimi muri sabu dzokorora ito adarozvo akatanga kutuka ine akati iwo rukomizai kushedzera musha muno ine handichedzero nemunhu anopenga needzi dzake kwandiri uko ndobva sabhuku wako hasi sabhuku kwandiri pfungwa dzake dzakasara mutare machende akakasara mutara imomo asi sabhuku akakwana handitonge inini musha ndo wasabhuku wakubvera achitaura musi wacho iwe watakabvukona haana kuzvimisa aita akati wahwa uku achibva nekumadokero anenge achitukira anotanga kutukira pandisataure nemaoko Bahasha TV, nyaya sezvadziri. ndopa makatunga kozvinoma muri kupi nenyaya yekubva gore rakapera ndaona kuti zvanyanya maningi nokuti uya tarekanowawa uya achirituka sabu muri kutaura imi kuti makatukwa gore rakapera saka ti gore rakapera maive munani asi gore rakapera bodo handa kuti gore rakapera uyuyo ndinzwisise zvandiri kutaura uyuyo akatuka inini akandituka achibva kudoro kunowawawa ndapaka achinituka mimba dzimba dzangu dziba dzibvongwa asi gore rakapera igore rino manzoka ndepaindituka ipapo zvino zvandituka izvozvo pane mumwe waakatukirirawo pakutuka kwaindita inini aifanira kunge achindibatsira arigwa kwachifamba chende akamutukirira munhu wache zvokuti ari munhu anogona kutsanangura matukiriro aaita ari kubi amunzani uyai pambededa uyai kuno shora kana ndozvo vachiwana zitadiani aida shorori aida vadedzwa nedare rino kuzopupura zvizere pamusoro penyaya takatarisana nayo pindai mudare pamusoroi makorokota namambo makope ndoda kutaura zvakaitika pamusoro pemukwasho wangu achituka asabhuku neni pamwe chete muri vana vasabhuku ndiri mugari womusha mudhiro kana chaona naasekuru vangu kuvakudza ndiri mugari womumusha kana chaona naasekuru vangu ndofunga kubva gore rakapera takaya muno mudare ramambo makokoti nenyaya yataida ndiri kuti nesedare nayo yataida kutaura munda futaka maringe emunda iwoyu ndokubva ndasvika ndobva ndayanzva mukadzi wake ndobva ndayanzva kumasevasekwa apo mukwasha ungaibva kumusoro kumadokero ndokubva takautukirira akati iwe uri kushedzera unombori ani mumusha muno mumusha wanyamunga ichipo chekomboni hamiri kunganitendera kuti nditaura mazwi akataura takuedzera izvozvo tinotenda adarozvo akatanga kutuka ine akati iwe uri kukomizai kushedzera musha muno ine handichedzero nemunhu anopenga needzi dzake pandiri uko ndobva sabhuku wako hasi sabhuku kwandiri pfungwa dzake dzakasara mutare machende akakasara mutara imomo asi sabhuku akakwana handitonge inini musha ndo wasabhuku wakubvera achitaura musi wacho iwe watakabvukona haana kuzvimisa aita akati wahwa uku achibva nekumadokero anenge achitukira anotanga kutukira pandisataure nemaoko sorry mama akanwahwa kwajaji ane achitukira asabhuku kutuka anotuka kana zvino kubva takabva kuno bapohwa samanisina baba akatukirira futi mangwana acho kutuka anotuka hati kunyeperana kutasikana kutongwa namudiko mucha manyamunga anoti ari baba vanotuka tiri kutenda taakuda kudzoka kwamuri ko sabhuku anoitawo sei sabhuku ava havataure nokuva kana pese pavaituka pacho ndingamusi ndakatukwa ini ndikazimhanya ndikadzoka umba kwavo ndikazoperekedzwa nakuziva kuti ndienda umba kwangu vakomana vaviri ukwakusena vakatenga vatonzwa noiziya chine kutukira kwaita kwamagunje kamuzamaraine ndi mamiri akaita vakatenga vakatonzwa noiziya achita sei achitukirira kwamaikatukirwa nesuro manga maita sei baba kutaura chikwana asabhuku havasi chiro musha manyamunga ndinoda kumboti titaure nemi mashoko maviri muri kupupura asi pane munhu amboya achigarapo achinitoda kubatsira sabhuku pane zvinoitika
mambozvinzwa zvinoitika ndazvinzwa mazvinzwa zvinoitika zvinenge zvimbori chii zvinoitika unasabwa ndepaakatuka nemutuki dambudziko vane dambudziko here vane dambudziko zvinzi pane zvinoitika vane dambudziko ravanaro panjere dzavo musaka ndezvimwe zvinhu vanotukiwa nazvonzi handitongwe nemunhu ane pfungwa dzakasara mutara ivo vanenge vachiita sei nokuti zvandikubvunzira amai manzwa here munyaradzi achitaura kuti pane zvavanotitaurirawo isisu anyamunga kutaura chokwadi kubika chokwadika kachida kutaura chokwadika anyamunga kutukirira munhu kutanga kutukirira munhu havatukirire munhu akapindwa nechinamato chokwamanore zvakaita sei zvakanyanyisa mutona vano mumanyamunga so vanenge kudherera anyamunga ndimbobvunzawo nhau yataurika yekuti vanoti ava vana vakahuriwa vanambuya vavo iyo yekuhuriwa iyo ini handigone kuipfakadza kana kuti kuitaura vanozivana paukama wani wavo asi ini ndichisvikawo musha umu ndakasvikotambirwa naamai baba vanonzi aezeria naye vagebhure baba ndipo vatakasvika tsvaga munda kuwo vakataura kuti vanangu ndakumakayana baba asi ivhu rokuti ndikupei ini handina ndamakaimana baba imanabakana maona manda kupa madheni maviri ndamichisikedzwa mjiri mavonchinechi nevana ndomazwa kasiyataona baba ndakabatawo nosimugaro womusha ndimbobvunzobvawo pane mvunzo mudiki sabhuku vanomwadodora avanodora kana kumbotesta handisa ndaonwa chii kana vachinwo zvoku zvechivande ini handingazviziva sehavanodora kuziva kuti ndizati anyamunga vanodora namati kwamanuera amai muri kupupura zvenyu zvakanaka stereki asi pane pamuri kunzvenga zvashoma sei tiri kudaro maona nyaya yabva pashura apa iri kunungana nei mambozvona netiweki iri kusecha iko ndira kubvunza kuti munyatsonza muona here kuti netiweki iri kusecha iko dai tiri kusecha ikoko ndechekuti uyu munyaradzi ane zvaataura zvimwe zvibatiko mbichani ati vanenge vachiti muri vanokuhuriva ende izvozvo nyaya yabuda mudare ripi munyaya yabva kudhara ndida kukudzisa inonzi nyaya iyoyo inenge iri netiweki inosecha cho chinunga so taona chimwe chikamu munyaya yabva yakubatanira zvakare zvokuti uyo kana akatuka tichomurambira asi ari kubatanidza nyaya yekuti tiri kuzi tiri vana vachi ndohungure munyatsonzwa handisi kumurambira kuti haana kutuka saka isisu tunyatsobvunza kuna sabhuku kuti sabhuku ava havana here zvavanotaura nokuti uyo ari kupurisa nyaya yehure ndo watonga munhu izvo hure ndizvedzinza raumamai asi ini yangu kutipinda nyaya yekutuka tuka zveshuwa antuka katikana adiki omusha manyamunga anotuka zvisho kana ini chai chakanotuka kuti unedzonopenga anotuka tuda kuti utipohombo tanzwa isisu uchinziwe watuka hatiwanzwa zvekutaura iwewe ungatitsanangurowo here kutuka kwaunoitwa nadzudzai pamusoro penyaya takatarisana isusu nyaya vanozvitukira inyaya yakareya mukubva mudare une mawitness here kunge handinoona awauya nawitness wako ende samwe nino zvarinoreva kuti unouya nechapupu chako iwewe ungatipupurire here pamusi tingaona here chapupu kana kuti ungatsanangure zvizere kuti dare rinorinzwe kuti wewe unotukwa zvakafanana naizvozvo adzimai vanopupura pamusoro penyaya idzi adzimai vamunyaradzi ndivari vanonzani ngai kunotora zvazvinoita unozvanaskana pikai pamberi pedare rido nopika pamberi pedare ramambo makoto kuti zvachataura zvise zvavo zvishokani pindai mudare ndauinowana baba kutaura chinonzi chokwadi baba ndo vanototuka kutuka kwacho kwavakaita ndekutina wekuti munda watakanga takapuwa tatore makore 16 years chikurima saka takatsvaga tractor yekuti ndinochi mumunda
ndobva vamisa driver watrati vakati iwe usarime uchiperera usarime. Driver watrati akati ina handikwanisi kuti nditese ndimire asi totaura nevadzirechi vandibhadhara mari. Ava vandopa vakabva vataura vakati zvoni ava havana kodzero yekuti varime nekuti havana vane mahuri. Nhau yavo yaise chaipera. Pachifi chiripo nyaya yekuti ava vanhu havane urongwa hwekuti vanofanira kuita sei kuti vabve vaende kumusha kwavo. Ivo ndovanozvituka nenyaya yekuti ichifamba. Maita basa. Kuvarume vanodhakwa here? Kunwa vanonwa. Vanonwa? Vakanwa vanobhiya basi. Ini mumba medu tagara totogara zvakanaka kana zvokutuka zvokuita. Nevamwe kubhawa kwavanogoenda. Zvokubhawa ndo zvandisingazivi asi handisati ndambonwa rekodhi yavo yekuti hanzi vakarwa nemunhu. Munovaperekedza kuenda kunomwa wavo? Handivaperekedza asi zvokuti vanzi vakarwisana nemunhu kana vakatuka nemunhu handisati zvanzi mangwasa zvasvika. Maita basa. Kundodzoka kwauri tichitanga tofunga pamwe nziwe dzangu ndashasha pauna ndobatwa nawo ndamodza muchiti hamumuke aiwa indati ndonwa ivava vanhu varama asi vavainawo sabhuku ndovarama iwo kwatiyo ndo vanofamba nekambwa saka ndodzoka futi papa muri kufamba chaizvo muri kochasi nanda kuti munatsokubata kuti ndizvo amai mati avanotuka vachiti muri vane mahuri havana mamwe mashoko avantaura aiwa vanotaura zvakawanda zvokuti kwese kwachipi makanzi mimi ibvai musha mangu mugarirei muri kudei musha mangu saka ina handachinga ndinokupai zvakafanana nakati vamafetilizer chao tinoti akwana kuti atenda unokupira kwakatsira vanotani kupei. Alright, ndoenda pamberi. Baba vachienda kubhawa vanofamba nemugwagwa uri. Aiwa, isusu tinext door na baba. Go on. Baba vandi next door. Next door? Next door wacho wakamira sei? Titomborai mwembe yatinotori yatoto. Sezvakaita classroom inoirapa. Alright. Zvataurwa nawo tinezvi kuti pane vakatombonzwa vachitukirira. Imi hamusati mambonzwawo vachitukirira? Aiwa pari kunetsa samwe kuti wanzi vaitukirira usiku pamba pangu. Handiti baba ndionesi dhowedu. Witness wavo anotogara ndofunga tutoerenga kuti pandori yedistant yakozvekana ndikatoshedzera handinzwiki. Inini pandiri kuda kutaura handiri kutaura pekuti usiku here. Inini ndiri kutaura kuti baba venyu vachifamba vachibva kubhawa vachishevedzera vamwe vakomana vataurwawo vakazozvinzwa imi nipamataura kuti munogara makambonzwawo here chiitiko chakadaro kana muraini kuti baba wenyu vazotukirira chitutsi? Hamuna kuzvinzwa. Ndozvinzwa murudai. pamusoro zvinotibatsiranewo imi mambuya vhare imi hamuna kutongo here manje apa paruware matukana naamasakutongo here kumushamira titauroka hamuna kutongo here paruware muri matukirirana chitutsi nevanhu mumusha paruware hamuna kubhadhariswa huku mai manje apana kutedhura zinasabhuku paruware matukana naamasanjini. Alright, hold. Now hatisi dzimwe nhau kuti dzipinde tikuda nhau imwe chete yabamba cross examination chakupa ingoya muchabvunzana mibvunzo asi pari zvino nhau iyi yaifanira kutora nguva sematorere yakuenderera mberi. Tine dzimwe mhosva dzinoda kupinda mubvunzo wangu kana zvandakutaura ndaona kuti ingave inotora nguva yakareba. Muchatanga kuningirika kupika nekuita zvese zvamaitirana. Dzokera henyu imi mende munogarawo. Dzokera henyu mende munogarawo. Simuka kugara pawangu. Imimi vaviri hapana mutsvene paunhu wenyu mese muri zvirema.
anozvireperevedza kutsika zvinoshamisa zvinosekesa zvekuti muchiya mukunogara nhau yenyu imini ndimaonekwa mune kadoro asi hamune kadoro handiti hamuna doro asi kadoro kauya semomo ndapuwa neuzvikunzinupangukuwa kuti muti pavai muzukuru wenyu ali muno hapo aenda kuchaona akakuchitakura yakadoro ati ndang'osire kuhonda kuti tikumanje nditatokumuzitokumuzosiko munomupa kumusha munopani muzukuru wangu kuti zvake doro iro manje sabhuku muri munhu anokudzwa zvikuru hamufanire kutakura tugubhu twevana venyu vanokupai nguva takurira doro ramusinganwini muri munhu anoremekedzeka zvikuru saka kana makuenda kunoita bhoyi revana vamuri kuchengetedza kuti chitobata doro racho zvino nhasi mabatwa naro inini uyu mwana wenyu nhasi ari kutaura kuti inini mariona were panapa ende kana akasechwa apa haana doro asi chidhakwa asi iye ari kutaurawo kuti imi munonwawo asi imi muri kuramba kuti andinwe asi muine doro munopatichi aiwa apa tinotari mambo itsaona tinepindira zvekuti chaitika pakapa itsaona dzatetika kuti nditakure handiitewo paupenyu hwangu hwese ezvo zvatondibata zvakubata ise muri matora mabvuma kutakura doro racho kutaka kwacho nekuti ndanga ndisingano saka kutakura doro racho imimi munoonekwa muine mhosva yekutadza kushandisa musoro wenyu zvinowanika muri matiri saka zvawanikwa nemawanikiro yazviri kuita izvo inoita muri pamberi pangu kapa ini ndiri kutsvaga kuti ndione kuti mbavha ndeipi saka pati handisi kuti mhosva iyoyo asi ndiri kuti imi chingwarai iyo handikupei mhosva matakudzwawo heri asi regai kuzotakudzwa zvinhu zvakadaro nokuti kana mbanje muzukuru wenyanya kupa kuti nditakurirei mafambapo imosvikobatwa dzoonekwa muhome menyu motaurira mapurisa kuti ndatumwa vanokunzwai munoenda kunopika munonopika handi mazvinzwa right iwewe mwanangu pangave nokupesana asi ava ndibaba vakwa kunyange ukadhakwa sei kutuka munotukana mese munotichinjana mazuvo wakatuka kangani wakatuka kangani asi apa wataura wega kuti kutuka iwo ndati ndiwanotondituka ndoti ndakawatuka wati tinotukana aiwa ndongotizotukana alright ava vati wakavatuka unotiti aiwa inyaya ndinorambana nazvo nokuti iwo ari nyaya dzekugadzirirana ava mai avo vasumuka vakapupurawo vakati kutuka wakatuka amai avo mukwanzwa kuti statement iri ava amai ava ndo vane minda iyi yakatengeserwa vazukuru vavo naasabuka vana vanzvadzi yavo ndosaka vari kutsigira baba vazukuru vavo tendai munyoro farai munyoro taurai munyoro vana vehanzvadzi yamai vaya saka iviki vaita chisungo chavo chekuti regai tinoita tinopisa vana vavo alexi vavo aiyo ivime hapana kushungurudzwa kwamuchaitwa nokuti apa ndawii ndasvika ndindarimisa ndadzimura moto wangu ari kuitika apa kana pane mazwi yanga yachibva mukanwa masabhuku yanga achitaura mazwi iwayo anoenda unosvipira pasi handidi kuti ndiwe ndinonza kutukana munhu asi kutukana pekuti iwewe doro unonwa zvaunoita kana wanwa doro mazwi anobudisa isi unoyaziva unoyaziva ko tikaenda tikatsvaga vamwe vanhu vakakunzwa kuti uyu muvanona doro ripatidzimo anoshaisha kutaura unotiti
andibvunzava ndoenda kushopuko kana mboma unotenga dora ndosvikobvunza ndinongosvika nendotuma mupurisa wangu kuti ndamnifite murume yakambomirawo sei ndinoshaya munhu anotaurira kuti murume uyu kana adhakwa uye anotaura chiti zvakatisaka aisitototamba navanhu zvakanaka umwaraini but nyaya iko ndiototipa pakombengo pakarapa iwe uri kuzendamira kuti kwako iwe uri kuti iwe hauna mhosva asi mhosva ndeyekuti inonzi abusive language. Avambuyavo vataura pamashoko yavanga vari kunyara kuti vaive vanotaura asi nokuti mudare vayaburitsa yanonzi abusive language nechirungu havangapenge kuti vaive vakunyepera. Aiwa mambo idzi nyaya dzekumaraini kweduka tichiteerera nyaya dzekumaraini kwenyu manje ndidzo dzakuwaniswa iwe uine mhosva because haungaende kunokakavadzana ava ndinovapa warning yokuti ava akatengesa munhu ndiya bandati akatengesa munhu ndiani toti kana ukaja sadza here ukatamba nyoka anotsoga kereti ndiye anditi wewe wataura ukati awa wakatuka awa makatukana uchigara wati makatukana vakatukana kuti wati baba vanhu vanoita sei? Okay, first hold on. Wati baba vanhu vanoita sei? Zvavanokutuka ibaba iwe wakaenda kunotenga usamonere inini sababa inandidzokuti baba kuti ungangadzengedzane nababa kozvinapa matasi pakugara kwenyu muri kugara zvakanaka baba munhu saka tatouya kuno kubatsirwa wauya ndiwo wauya kuno here kana kuti wachedzwa nesamoni tadedzwa nesamoni saka uri munhu akanaka stereki uri mwana akanaka stereki anditi anotevera tsika neunhu anditi wakatukwa ukanyarara anditi nhasi uno awa ndio waya wakati no wakavatuka vakavazwa ndizvo zvakafanira kuti vakaja nhopi voita mudumbu voenda kunotsvaga toilet kunoflota anditi iwewe wanga wagara wakanyarara murawo unoti chii ndiri kushedzera munhu ndikatukana watukwa nemunhu imhosva ndiri kutotaurira vanhu ende iwe unofanira kuva uri munhu hausi munhu akakotsira ba uri munhu musvinusvini haungaende kunogara iwe uchitukwa wakanyarara ava vauya vatangisa kava kupolisi vanoti kana waisambama kana mukarovana wanenge amhanya kunomhangara kupolisi anoita nditaurire pindura iwe kupolisi ndatipindura amhangara anoitwa sei kupolisi apazive anenge atanga kunomhangara kupolisi uku ndiye anenge aripota ndiye anovhurisa dhoketi wanzinzera atanga kumhangara kupolisi ndiye anovhurisa chi zvino iwewe hausi utsvene hwako wekuti unongotukwa uchinyarara zvimwe zvacho uchingonyarara zvino apa nhasi uyu musharuka anove sabhuku auya amhangara kuti tsika iri mumusha umu yakashata yawawanikwa iwewe uri mutakuri wayo tsika iyoyo inini ndichikutaurirawo
kuti tsika yakaipa ndide. Atiwazvinzi saka Nyamunga iwo pakukutuka kwako wangauda kuti uitwe sei? Mambo ini ndauya kuno kuti ndimi muzidhivenda nyaya ndikaitwa nekuti ndimi unoziva matokero amunoita kuno uyu munhu akandikanganisira pamberi pangu nandazva ndingaite nekuti kutuka kwaita kwacho handizei zvada kutaita kwandiri nekuti akazotaura futi amai vake vameni vake akazotaura kuti taura ti rega kuzvanza onaka tanga nhau ipedzisa nhau yako imwe chete uri sabhuku kaini unodzitonga sei dzako ndazingozvimataura mambo ndati nini izvo zvaakaita izvi akati ari maererano nokuziva kuti hazvina kunaka zvino inini handira zvandikataura kwaari nokuti ndaya kwamuri kuti ndimuchimutsanangurira magariro angaite kuti kana achinganwawa anofanira kufamba zvakadai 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 ndimi mungatomutsanangurira handachangatauri pamberi Yamunga mazuva ari kungobvunzwa namambo chete ndeyekuti mwana we akakutuka saka udii nekutuka kwakaitwa nemwana wako ndozvandapindura kana uchida huku oti ndikuda huku kana uchida tsuro oti ndikuda tsuro kana pasina oti ndaregera semwana mambo vanozvokuita vanozviziva ndezvandiutana mambo kuti handichandotaura pamberi pake mambo ndimotoziva zvamukati pamberi pake saka undati ndikuzivirei inini ndakamutaurira ndati iwe murume atiri sabhuku saka pakutonga iwewe unocha kuti utonge aiwa handichiko saka uri kuchasei kutaura aiwa kutaura kokuti inini ndotoda mbudzi ndotoda mbudzi kutuka kwakakandiita ndizvo wanga wataura ndozvandapinduka kutaura kwamuri saka wanga uri kunderera tinderera saka uda kuti mambo vakakuti zvakati aiwa kwete chinzi wakaiwe mbudzi unopiwa anokuripa mbudzi asi iwewe enda unogadziriswa mukanwa mako nekusatakuriswa zvinhu pakupusa handisi kuda sabhuku akapusa iwe betsera baba nokuti ona kaiwe zvikanzi mambo makope uyai nemasabhuku yenyuwo tinosangana nemasabhuku yakubva kumasvingo ndikaenda nemasabhuku yakapusa tiri kutamba bhora tinoibuda here ndoda masabhuku yakangwarira ke saka vaNyamunga mwana wenyu mati anenge achikubetserai handiti vana muromo wamunobuditsa hapana mwana wehure kana manga muchizvitaura imimiwo mune mhosva mbudzi yandataura kuti ndatarisa ndebvu dzachena kuti ndiwe wamurume mukuru vanofanira kukurespekta vachikuona kuti sekuru vauya zvino iwewe kana wakuenda uchibudisa kuti vana vehure mumusha iwe ndionenge usina huyu ndikunza sabhuku iwewe mhosva yako nezera rako ava ndibaba vafaka runzwisisa ndoda munogara mumusha muine runyararo ende iwewe sabhuku newe wozigarayo wati uri kubetsera baba vako sekretari nyora zvipendi date nemasignature nechidhindo chasabhuku kuti azviona kwete kuenda kunoya nemarara ekuti noti akuenda kukoti tinonovhara handivharike handiwazvinzi rekodhi rako riri below standard improve your recording system iwe uchabisa mbudzi kuda rimini handiwazvinzi uchabisa mbudzi kuda rimini asi ndiri kuda runyararo
pane kugara kwenyu mumusha. Ndiwe sabhuku ndiwe muchanounganidza vanhu vese noda pandichazoya kuzoita village assembly. Ndione vanhu muri kufara mese nokuti nechida kuti ndichada kuya kuzonzwa maresults yangu musi wa11 muno. Ndika nditapedza izvozvo totoita pati mumusha menyu. Kana musina project mumusha menyu tichagara pasi toronga kuti moita project ipi vana mumusha. Andwa zvinzozika pamusoro mambo chokwadi mambo ini apaka apa mandiomesera kuti chokwadi mambo mudare menyu muno hakusi kwekutanga takauya mambo isi takachema mambo kuti tanzwa nekutupa kumusha uko takamhangara tisu sekumamhangariro aita avaita baba vedu apa vabva vasatiza isadha chatakawana pavari takasvika panyamavende tisi takabvisiswa $50 ava vana mari yavaibvisa takaburitsa mari mundokunga muchiri kuzvirangarira mambo. Nyaya iyi yakatinetsa iyi takadyirwa mari yakatidzimba nanhasika tinoifunga apa nhasi unozodzoka here towaniswa tichinobvisiswa futi here chokwadika mamboka haiwa apaka apana azopa apa inini zvokutukana navanzara mari yatakatodyirwa takaburitswa mari yakawanda nababa vakusvika panyamavende netransport pamusoro munyaradzi ndikukukumbirawo runzwa mashoko ataurwa namama wamboona nyaya yenyu yanga iri pashure yatongwa namama wamboinzwisisa. Ndachikumbira kuti kana uri mwana wamambo Makope woteerera zvitaura namambo wako, asi kuti dai vanga watochema kuti mambo ndikukumbira kuderedzera kwete kuti unoti unokakadzana asi muchiwakwa uruzwa kuti mawakwa wambozvona dzokera kumashuro ndo zvazvikukumbira Bapo chokwadi kuti achondi chokwadika apa vakana chokwadika kugarisana kwacho chaichaiuka kugara kwacho chako kwamagadzirizwa handi ndokwagadzirwa here chokwadika munozvatika munosara aikodeudaizondakuenda kuomerwa musari chikuramba all right, okay. Ndoke muna mawitana kuti zvishwa aita terera iwe mukomana iwe ziva kuti mukati medare justice sinobva mukubvunzana pawauya uchigara apa tichitanga kukubvunza pakuchinjana kwemazivi enyu nababa vako apa uchiti munotukana makatukana kumashuroko abusive language yakabuda abusive language ipapo ndipo panobuda punishment ipenalty yandakupai mese kana uine kuchema kunenge kuripo unhu wako ndesaka ndani iwewe kana kunze uku pasina munhu anoenda kunokutoza kuti wewe unotuka ndikakupa woni ndikati ko ndikabvunza kunze uku vakati unotuka unoitwa sei? Ndiri kubvunza wewe nditarise kumeso ndati ngatipindirane ndati iwewe ndikabuda kunze uku ndikanoferefeta ndikanzwa kunzi unotuka undokuita sei? ngotuka munhu ndati kutuka zvanzi natsangamire ndikabuda ndikaenda munzvimbo yaunogara kana ndakatuma mupurisa wangu kana mumwe munhu kuti enda unonditsvagira nhau iyi kouya shoko rokuti munotukirira tsangamire vanokuitai sei imi pindurai taura wakatitarisa usacheme uri munhu mukuru wewe taura kubatikana wachakabatikana ipapo kubatikana kwako uri ndati ndoda vakashinga unobatikana nei ipapo nokuti unotuka misodzi yako yayo nokuti unotuka vamwe inofanira kutuka vamwe
isusu takauya takati mambo mudare hazvina kuuya here nyaya iyi haisi nyowani mambo isusu takauya mambo takaya takachema nemari dzedu tisi tauya kuzomhangana kuti dare renyu mambo tauya kuzomhangana kuti musha umubaba tatadza kumugara takauya takabhadhara mari yedu mudare munyaradzi asi apa hauna kugadzirirwa here nyaya yako munyaradzi dai uri umwe wateerera ange mushavere mandounokura ini ndakuchidzokera kumashure nyaya yambotonga sei usiri kunyatsodzidzisa zvatutaura urandichaura nchiti chii budzi inoita mari iwe pauri takaomerwa chiteereraiwo munyaradzi ndanzwa unzi ndiwe unotuka vanhu mumusha umu saka zvaunotuka vanhu iwewe urunzwisisa murango wekutuka vanhu ndada kuti mbudzi imwe chete urunzwisisa zvino iwewe uchaenda mumusha umo ndichajara vanhu vangu mumusha umo iwewe ukawanikwa uri kutuka unenge wakubhadhara mbudzi mbiri iwewe ndiwe wandakuita mupurisa mumusha umo ndikangonzwa mumwe munhu auya kuti pane vanga vari kutuka ndiwe uchasunga vese vanotuka vasina huru vanotuka vanhu vakuru uruzvinzwa ndatichi iwewe ndochatasei iwe sabhuku uyu mwana uyu achatanga kusunga vanhu vakuru vanotuka kana ari sabhuku ari kutuka unomurekodha wazvinzwa haana marambiro wazvinzwa sabhuku mandakupa munhu mupurisa nditi anotuka vanotuka imi kana muchituka achakusungai mapanzwa vanyamunhu ndikupanzwa changaviri mwana wenyu chisumaka ndio mbudzi yacho ndikuchema kwawaita ndakupa basa asi ukarutadza unoita basa rangu uko mbudzi yoyo ucharipa dzangani dai mungatodziita changamiri dziri 3 nokuti achema pamberi penyu hapana afa atichemeri pamberi pedare pabasa ramaveiwawo towedzerawo chatakutokumbira mambo akanzwika achituka wekunharaunda rekudai kana tora vhidhiyo mauya neevidence. All right, next case. India.